Mangwanani akanaka muri Zimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panapa paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndati ndimuke kuzvi4 kuzvino zvikuma 4:30 ndava kutanga kurekodha maconfessions kuitira kuti pamunenge mava kumabasa munge muchizokwanisa kuwana maepisodes ekuti munge muchiteerera muri kumabasa. Makainzwawo here nyaya yakaitika, a very sad story yakaitika bhazi rekwaMunenzva iro rakaita accident parainge riri munzira richienda kuCape Town. Makainzwawo here nyaya iyoyo. Saka vamwe vari kuti hanzi pakafiwa, hanzi patori neumwe mwana wevamwe vanonzi Sisimeki, hanzi akatofirawo muaccident imomo. Akomanaka zvakangoma hazvo vedway, it is very sad. Uye zvekare nadriver webhazi ari kunzi akafa zvekare paspot papo. Saka hanzi rakaita accident kurutenga, rinenge rakaita accident kurutenga. Kana mukaona mapictures ebhazi racho ndopamunoona kuti kurarama inyasha. Bhazi rakaita kuita mapisi unoratidza kuti rakaenda rikanopinda mumuti bhazi racho. Amene kuti chichakaitika kuti rakaputika vhiri here, rinoita sekunge rakaputika vhiri because rinoratidza kuti there is something that happened maybe to one of the tire, but tichazongonzwa as the story is developing, but it is very sad. It is very sad. Handizivi kuti vanhu vachiita zvokufamba sei, vofamba nemotikari, vofamba nemabhazi, vofamba nendege, vofamba nei, because the road is very dangerous and bhazi rinoti kana rikadonha rinouraya vanhu vakawanda. But in general Munenzva raita sekunge ndiro the safest bus, even though mabhazi acho asiri latest model, but raitoita sekunge that is the most safest bus to use kunyangwe richimbofa, but it seemed as if it was very safe. It is very unfortunate zvakaitika izvi. Apa nezuro takabva mukuverenga nyaya iya yatakaverenga, if you still remember that confession yekunzi boss wandakamboshandira iye aitoflya from America otouya kuno kuJoburg, then obvaisa macoin muroad, akamawaridza muroad, then obva achizomanhonga obva aenda, zvichinzi ndo dzainge dziri mhiko dzake idzodzo. And vaya vamwe vakati vakamboda kuita syndicate rekupindawo mutransport industry, vakanzi isusu edu mabhazi anofamba akatakura gudo pamusoro, if you still remember that. Zvakangoma hazvo vedhuwe, hanzi gudo rinofamba riri pamusoro pebhazi vakazoramba zvavo. Asi let us try to talk about this in the comment section. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu, atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Pane zvose zviri kuitika mufamily hakuna anozviziva kuti izvi ndo zvandiri kuitawo kusaidi kwangu zvinova zviri kukonzeresa kuti vanhu vange vachizosangana nematambudziko ose avo avari kusangana nawo. Saka ndichambokudzosai kumashure zvishoma. Iniwo ndakaberekerwa mumhuri, and my parents, they had 4 kids and I was the last born in the family. Saka mukukura kwedu tainge tisiri vanhu venhamo. Baba vakazoti vashaika apo pandainge ndava muform 3, then ndipo apo pakazouya hama dzababa. Zvekare baba vainge vaine magirlfriends akawandisa, saka hama dzababa dzakabva dzachizoshandisa advantage iyoyo yekuti sezvo vana vainge vakawanda, saka vakabva vachizotora upfumi, vakati vainge vachida kugovera upfumi vari ivo, vachiti mai vangu
vanokwanisa kuzoita zvine utsinye mukati. That is how we lost everything that once belonged to my mother and my father. After that mukoma hama dzababa dzainge dzava kusambotishanyira ende vainge vasisina basa nesu. After baba vashaika, amai vangu vakatanga kushanda, vainge vava neumwewo murume uyo wavainge vava kudanana naye. Murume uyu ndiye ainge akavapinza basa, saka takazotanga kugara nastepfather vedu avo vainge vasingatotifariri zvachose. Saka stepfather ava vakazotidzinga pamba pavo, tikatanga kutambura. Takatomboita street kid, then ndokubva ndachizowana basa. Ndakatanga kushanda as a garden boy. Pamba pandainge ndichishanda mukomanashi ndaishandiswa nezvinhu zvepo, nekutoti ndaitoti kana ndakarara ndaitonzwa kutoti pane munhu apinda mumba but ari mukadzi iyeye aizotanga kusika bonde neni. Pandaimuka ndaitoona mukadzi anenge akapfeka dress white rinenge riri refu, face yake ndaisaiona but ndaingoona munhu achitobuda muroom mandinenge ndakarara. Ndakasvika pakuudza maid, because maid ainge achishandapo ainge ari muzukuru wepo pamba ipapo. Saka one day akazondiudza secret yepamba pandainge ndichishanda kuti vanoshandisa magarden boy, nekuti pakatombonetsa chipoko chainge chichionekwa, asi ndokubva zvazongonyarara. Kubva ipapo vainge vava kungoti kana garden boy akashanda kwegore vobva vamudzinga. Saka later on she discovered kuti pavakomana vose avo vanouya po vachizoshanda semagarden boy vanozongobvapo pamba ipapo vava kurwara kuzvimba sikarudzi. So akaona kuti vanenge vachishandiswa kurara chipoko chemukadzi uyo anonzi ainge ambori girlfriend rabosi vandainge ndichishandira. Saka vainge vaine mamaini, saka akati abatira pamuviri apa vainge vasingadi kuti zvinge zvichizivikanwa kuti nhumbu yainge iri yavo. Saka vakabva vachizomuponda, vamuuraya, vakaenda vakanomukandira mumugodhi. Hanzi chipoko chakazotanga kuonekwa po pamba. Hanzi paigara pachingouya n'anga dzichiroverera hoko kusvika vazonotora imwe n'anga yekuzambia. Anoti ndiyo yakazochigona chipoko chikazoshandurwa chikaita chikwambo. Hanzi chashandurwa kuitwa chikwambo ndokuzotanga kunyatsokuita mari kwavakaita kudarika mari yavainge vambori nayo, because before all of this vainge vaine mamaini, but mamaini awa ainge asiri muzita ravo, vainge vangorirana. Muridzi wemamaini iye ainge achigara kuchina but ari muzimbabwe. Saka vakazototanga kutoitawo mamains avo after vanotora n'anga yekuzambia. Muridzi wemamaini vanoita sekunge vakamuuraya zvekare kuti vange vachikwanisa kumutorera mamaini, but vakashandisa mishonga ndokubva achizofa. Hanzi vana vake vaiti kana vakauya muzimbabwe vakaenda kumaini vaizvimba makumbo kusvika vachizoramwa vatoona kutoti pane ainge achivashandisira mishonga kuti vasazosvika kumaini. Saka mundaraunda ndaishandira ndokuzoita mamaini kwaakaita. Kuwana basa kwandakaita popamba ipapo ndakatoita zvokutonhongwawo mustreet nemukadzi waboss vangu. Then ndokubva andibvunza kuti ndainge ndichida basa here. Ndakamuudza kuti basa ndainge ndichirida, ndokubva achizonditora. Vakaita interview vakaona kuti ndinoshanda, ndokutotanga kutogara kwandakaita pamba pavo, asi ndainge ndisingazivi kuti ivo vaitova nemission yavo, because vainge vasisina garden boy apa chikwambo chavo chainge chichida kugara pamba ipapo paina garden boy anenge ari murume wacho. Saka ndo zvandaigara ndichingoona, uye zvekare ndainge ndava kuita dambudziko rekuti ndaizvimba kuzasi uku. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungobuda kurwa but ndisinganzwi kurwadziwa. Unongozvimba nekungobuda kurwa zvobva zvanyarara. Saka zvainge zvichikonzereswa nekuti ndainge ndichirara nemunhu akafa. Saka pandakanzwa nyaya iyoyo, mushure mekunge ndataura nemuzukuru akandiudza history yose, ndakazongoramwa basa. Ndaramwa basa mukoma
ndo pandakazouya kuno kukujoni ndikatanga kushanda, but zvinhu zvangu zvainge zvisingambondifambiri zvachose. Ndakazoti ndadzokera kuZim ndikatanga kutambura. Ndainge ndava kugara kunonzi kuHopley. Ndakabva ndachizoenda kumba kwemudhara uyo wandainge ndakamboshandira, sezvo ndainge ndakabva pamba pake ndisina chandainge ndakambomubira. Ndainge ndazviudza kuti kunyange zvikanzi ndashandiswa hangu nechikwambo, asi ndichishanda vachindipawo mari yakanaka, because pandainge ndakamboshandapo pamba ipapo ndainge ndakatotengerwa hembe ende ndaitopiwa chikafu, ende vainge vakati vainge vachida kuti hanzvadzi dzangu dzinge dzichizotsvakirwa kwekugara ende vange vachizotangira sister yangu kaflea market. Saka ndakadzokera ndikanotaura navo. Saka ivo vakabva vati sezvo vainge vatova neumwe garden boy ainge ava kuvashandira, zvainge zvisingachaiti kuti ndinge ndichizovashandira. Mugoma ndakati ndava kubuda gate ndokubva ndadzokera ndikanotaura nabosi vangu ndikati Mudhara, irini ndine nyaya yandakamboudzwa. Akavhunduka pandakamuudza zvose zvandainge ndakaudzwa nemuzukuru wacho. Saka akangoramba akanyarara. Ndokubva ndachizoti Mudhara, ndakamboenda kuSouth Africa ndikashupika zvekuti ndakakufungai. Saka ndikudawo kuti muge muchindibatsira Mudhara. Kwamakaenda ikoko ndibetsereiwo ndikwanise kusvikako, kunyangwe mukasaenda neni asi mukangondipa madirections ekuti kana ukafamba wakadai kuZambia ndinokwanisa kusvika, ndichatsvaka basa ndigoshanda ndiende, because ndini ndinotokwanisa kutosimudzirawo dzinza rangu rose. Ende mabasa acho ndiri kuti kana ndikashanda ndikubva ndadzingwa basa, because zvaita sekunge panenge paine munhu uyo anenge achiti kana akangoziva kuti ndava kushanda obva atondisundidzira mhepo yakaipa so that ndige ndichizodzingwa basa. Saka akabva achizondinzwira tsitsi akati no, it's okay. Saka chimbogara panapa. Ndakagarapo pamba ipapo ndichishanda ndichibetserawo garden boy. Then after 1 week ndipo patakabva tachizoenda kuZambia. Akaniperekedza iye nemudzimai wake. Takazoti tasvika kuZambia ndine ruva iro randakazopiwa. Ndakanzi ruva iri harifanire kuti ringe richizobatwa nemukadzi, uye zvekare unofanira kugara uchingoridiridzira nemafuta awa andakupa. Mafuta awa sezvo ari mashoma, kana ukangodiridzira ruva rako nemafuta chete zvinoreva izvo kuti anozokasika kupera. Saka kuti asazokasika kupera, zvaunofanira kuti unge uchiita ndezvekudai: unotsvaka mukaka fresh milk, obva wangodonhedzera kana donwe rimwe chete mumukaka waunenge watenga, wobva uchizodiridzira zvako ruva rako. Kana ukaita saizvozvo uchitevedzera zvose zvandakuudza, aiwa, uchaita mari yakawanda ende uchararama kwemakore akawandisa kwazvo. Asi kana ukakanganisa mhiko idzi, uchaona kuti ruva richatanga kutaura newe ende richazoti rinenge richida ropa. Asi kana rashanduka, unofanira kukasika wauya naro kunoko totaura naro so that tinge tichirigadzirisa risazokuurayira hama dzako. Ndikati zvakanakai. Saka ndakazoti patainge tadzoka kuHarare vainge vakanditi ndige ndichimbogara pamba pavo kwegore kuitira kuti ndimboita zvimari. Asi mukomanashi ndainge ndava kumuka ndichiona ruva iri riine mari yarinenge riinaro pamashizha aro anenge ari $100. Saka ndainge ndava kutomuka ndichitoona kutoti panenge paine kana $1,000. Saka ndakaona sekunge vainge vava kundilimita semunhu ainge asati akambobata mari yakawanda kudaro muupenyu hwake. Saka ndakavaudza kuti ndainge ndafunga kuti ndige ndichitsvaka hangu kumwe kwekugara. Ndakazotanga kurenta imwe imba kuBorodale, ndokubva ndachizotorana nehanzvadzi dzangu tikatanga kugara tose. Saka bedroom yangu ndainge ndakavaudza kuti handidi kuti munge muchipinda mubedroom mangu nekuti ndinopota ndichiuya nevasikana vangu, saka vanokwanisa kungokanganwa zvavanenge vakanganwa. Saka ndinenge ndisingadi kuti munge muchizoona zvinhu zvakadaro kana kuti zvimwe zvatinenge tashandisa panguva yatinenge tichisika bonde.
taura navo sezvizvi ndichitira kuti vasazoda kupinda mubedroom mangu. Saka ndainge ndichida kuti ndige ndichienda kuChina kunohodha zvekare nekunososa maproducts, because ndainge ndava kuda kuita business rekutengesa magadgets. Saka mari sezvo yainge iripo, ndainge ndakapiwa connection yevamwe vainge vari kuChina. Vainge vatori madzishamwari emurungu wandainge ndakamboshandira, saka ndo connection yandainge ndakapiwa. Ndakaenda kuChina mukoma, asi zvazvinoita manje ukaenda kun'anga unopiwa mhiko dzekuti kana ukaita chakati zvinhu hazvifi zvakapanduka, zvinozopanduka wadai. Izvozvo zvaunenge wakaudzwa kuti kana ukazoita chakati ndokuzopanduka kuchaita zvinhu zvako, ndizvo zvaunozotogumisidzira waita, even if you try to avoid. Mukomana she ndaiti kana ndisiri mubedroom ndinotokiya door, kunyange ndiri mubedroom ndaitozvikira door nemukati. Kana ndakagara mungava muri mudining ndichiona TV, makey angu ekubedroom ndinenge ndiinawo. Ndaimeka sure kuti whatever that I do handifi ndakaputsa mhiko. Ndaiti kana ndiine girlfriend iyo inenge ichifanira kuti inge ichizouya kusleep over, ndaipinda muceiling, then ndobva ndaisa ruva riya muceiling, because ndainge ndakatogadzirisa kuti pange pachizova nekapanel kandinovhura so that ndige ndichizokwanisa kupinda muceiling, ndobva ndaisa ruva rangu kuitira kuti kana ndikanzi ndinenge ndisimo mubedroom, kana akada kuzotsvakisisa achida kutsvaka zvaanenge achitsvaka haafi akazosangana naro ruva. You would think kuti pandainge ndichazobuda ndava kunzi ndava kuenda kuChina manje, ndipo apo pandaizomeka sure kuti ruva ndasiya ndakariisa muceiling. But no mukomanashi, takatoti tava kutobuda tava kuda kuenda kuairport, ndo pandakaona kuti ndainge ndakanganwa wallet yangu. So ndakadzokera kubedroom, then ndikanotora wallet pakunovhara mukomanashi. Apa ruva ndainge ndatomboриburitsa because pane imwe necklace yandainge ndichida, iyo yandainge ndakanzi ine good luck, inondipa good luck mukufamba. Saka ndaingogara ndakangoisawo paruva ipapo. Saka ndakatora ruva rangu kuriburitsa muceiling, ndokubva ndatora necklace ndikapfeka, ndikatanga kutsvaka wallet yangu. Pandakazoti ndawana wallet, ndakabva ndakanganwa nezveruva rangu. Ndakangosiya ruva ndakarigadzika pambedha, ndakaita rekuradzika. Izvo zvakazokonzeresa kuti sister yangu ange achizonotora ruva riya achinorigadzika padressing table zvakanaka, because akaona kuti rainge ratozadza mavhu pambedha. Ndo zvinoitika kana waromba. Even if you try to do anything that you think will protect you, but unozongoputsa mhiko dzacho chete, because izvo zvinhu zvacho zvinenge zvichitoda kutoti zvinge zvichizokushandisawo iwewe. Saka zvinotoita kuti unge uchingoita kakungonorivara, so ubva watoputsa mhiko zvototanga kutotaura newe. Saka ndakazokanganwa kukiya door, makey ndikangosiya aripo padoor. Apa door rakazosara richizovhurika because ndainge ndisina kurivhura zvakanaka. Takaenda kuairport ndisina chandainge ndichiziva. We waited for the flight and then we boarded onto the plane and we went to China. Apa ne-excitement yekuti this was going to be my first trip going to China and being on an aeroplane. So it was very exciting for me zvekuti zvakawanda ndakazvikanganwa. Takasvika kuChina, ndikaita mabusiness deals angu, ndikagarako kwe2 weeks, ndikazodzoka ndadzoka kuZimbabwe mukomanashi. Ndo pandakangorohwa neumwe musoro ndichingoburuka mundege, ndakatanga kutemwa nemusoro usingaiti. So there was someone that was going to come and collect me. That person came and picked me up and went with me home. Ndichingonosvika pagedhi repamba patainge tichigara, ndakaona kamwe kamukadzi kainge kari kapfupi kainge kakatondimirira. Apa kainge kakapfeka gauni, kainge kakabata maringi maviri, ndokubva kanyangarika. I knew kuti there was trouble. And then when I went indoors, ndainge ndisina kana mufaro. My sisters, they were so excited, they wanted to know more about China. Ndakangoenda kubedroom, pandakangoona kuti bedroom rainge risina kukiwa, ndakatanga kupopota ndikati makey ebedroom aripi. Vakandipa, vakandiudza zvakaitika. Ivo vakati pavakabva kuairport vachinopinda mumba, ndo pavakabva vachizoona kuti ndainge ndasiya ndisina
kuvhara dho zvakanaka. So my little sister who is my cousin sister wandainge ndakatorawo kumusha kuti tinge tichizogara naye. Saka this little sister of mine ndiye akazotumwa kuti ange achienda kunovhara dho. Anoti iye paakazoti achinodongorera mubedroom ndokubva achizoona kuti ndainge ndasiya ndakaisa ruva pamubhedha apa rainge ratozadza mavhu pamubhedha. So she wanted to clean everything. Kunobata kwaakaita mashizha eruva iroro ndokutoputsika kwakaita mhiko sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iyo yakandirombesa. Muswere wese wezuva mukomanashi ndainge ndichiedza kuti ndinge ndichibata n'anga yekuzambia so that vange vachizondiudza kuti ndoita sei sezvo zvinhu zvainge zvatopanduka ende ndainge ndatoona kamwe kamukadzi kainge kakandimirira. Saka foni dzacho dzainge dzisingapindi apa vainge vakandiudza kuti ukangoona zvaunenge usina kunzwisisa unofanira kutotunga uchitotaura neni so that tinge tichikasika tazvigadzirisa kunyange usati wakwanisa kuwana mukana wekuuya kunoko kuzambia. Asi mukoma ndakaedza kuvabata kubva pandakasangana neshura iroro kusvika tichizonorara. Ndainge ndatoita give up. Then wakazoti hwava usiku ndakazoti ndakarara ndakatoona dho rakatovhurwa. Izvi hazvina kuitika kuhope asi zvakatoitika live. Ndokubva ndachizoona umwe mukadzi akapinda, iko kakadzi kaya ako kandakaona kugedhi kakapinda kachisekerera. Saka kakabva kachizondiudza kuti iko ndiko kainge kachindishandira kachindipa mari. Saka kainge kauya kakatogadzirira kakakanda sutu pamubhedha kakatipfeka nekuti ndikuda kuti tinge tichizochata. Takachata mukomanashi. Mangwana acho makuseni nganga yekuzambia ndopa yakafona ikati ndakaona missed call ndainge ndiri busy, ndainge ndine vamwe vemanjuzu vandainge ndichidhila navo. Saka njuzu adzidi panenge paine mafoni. Saka ndainge ndisingatotendedzwi nemidzimu yangu kuti ndige ndichibata mafoni because njuzu pakaita makamera dzinokasika dzatsamwa dzobva dzaenda. Mukoma ndakabva ndachizovaudza sekuru zvose zvainge zvakaitika. Vakaramba vakanyarara vakati wati wakaita sei. Ndikavaudza kuti ndainge ndakamanikidzwa kuchata nekamukadzi kapfupi. Vakabva vati zvandichakwanisa kukubatsira nazvo hapasisina nekuti iwewe nechikwambo chako makatosika bonde nechekare. Saka handichakwanise kuti ndige ndichikubatsira. Zvechokwadi mukoma kubva ipapo ndainge ndava kupota ndichirara nacho chikwambo ichocho chaitouya kwandiri. Ndaiti kana ndakarara zviya kunyange ndakapfeka mapijama pandaizomuka ndaitoona kuti mapijama anenge akatodzikiswa nemunhu wandinenge ndisina kuziva kuti anenge ari ani. Saka ndaitoona kuti ndinenge ndakarasira mbeu yangu ndakatospoila pamubhedha zvekare nepahembe dzandinenge ndakapfeka. Saka zvakaramba zvichingoita serious kusvika ndava kutoti kana ndikarara ndakapfeka ndaitomuka ndakatokururwa nhumbi dzangu dzose ndisina chandinenge ndakapfeka. Saka zvainge zvava kundinetsa nekundishungurudza mupfungwa dzangu kusvika ndichizodzokera kuzambia. Vakabva vachizondipa option vakati unofanira kuti unge uchitsvaka imba yakakura. Pari zvino wotomboshingirira murume, kana wazovawo neimba yako unofanira kuti unge uchizosarudza room. Saka room iyi munofanira kuti munge muchizodhiginura floor, then kana madhiginura kunosvika pafoundation. Kana uchikwanisa zviite uri wega zvinhu izvi so that pasazowana munhu anozoziva secret yako. Saka vakati vainge vachida kuti ndige ndichivaka an altar, asi altar iyi vainge vachazondipa musoro wemunhu uyo ainge aine guva rake rinenge rakafukunurwa. Saka ndobva ndachizopiwa dehenya racho ndiro randinofanira kuti ndige ndichizoti kana ndikadhiginura floor ndikachera kusvika kufoundation ndobva ndachizogadzika dehenya iroro. Ndobva ndachizotanga kudira foundation nekuzoisa kana ndichida matiles. Saka pandakadzoka kuZimbabwe ndakaenda ndikanotaura nemudhara ainge akandibatsira. Akabva achizondipawo space kumaina akati kana uchifanira kutenga imba
yaunenge uchifanira kuti unge uchizoita mhiko dzakadaro. Hapadi eni imba, panotoda imba yekutoti kwaunenge wakagara hakusvikwi nepovho. Saka vakandipa mukana ndikatanga kushandako kumaini, ndikatsvaka vakomana vangu vakatanga kuchera. Saka ndaiti kana ndikabata mari ndaisaishandisa, ndaitoisa pasaidi. Ndo mari yandakazoshandisa kuti ndinge ndichizotenga imba. Ndakatenga imba yangu mukomanashi, then ndokubva tachizoita move out tikaita move in nehanzvadzi dzangu. Ndakazosarudza imwe room iri padhuze nebedroom rangu, ndokubva ndachizotanga kudhiginura. Ndakatoenda ndikanotenga mapiki, bhara nemafoshoro angu. Hanzvadzi dzangu dzakatoshamisika kuti kondeipi. Ndakavaudza kuti ndainge ndichida kuisa imwe design sezvo ndainge ndiri munhu ainge asina chokuita. Saka ndainge ndichida kuti ndinge ndichingoitawo tuma hobbies twangu pamba, ndichingoitawo tumabasa. Saka ivo havana kunge vakatozviziva kuti ndainge ndanzwa nekurara nechikwambo, so I needed a plan B. Saka ndakatanga kudhiginura floor, ndokubva ndachizogadzika dehenya mufoundation, ndikatanga kudira concrete zvekare, ndokubva ndachizongosiya muine rough floor kudaro, ndikazoisa carpet pamusoro. Saka ndakazovaka kaaltar. Pakaaltar ikako mukoma, vakadzi vandakarara navo soon after that, vakadzi vandakarara navo i4, ndakazoba zvipfeko zvavo zvemukati, ndizvo zvandakagadzika pamusoro pealtar. Ndainge ndisina kuudzwa kuti chikwambo ichi kana chabva pandiri chichatanga kurara nehama dzangu, varume vakaberekerwa mudzinza rekwandinobva. Vose mukomanashi havasisina misana yakasimba nekuti vanorarwa nechikwambo ichocho. Havapiwi zororo, ende ichowo hachizorori. Usiku hwoga hwoga chinenge chichitoda at least varume vaviri, chinenge chichida kurarwa kana ka4 nevarume vaviri. Saka sezvo hama dzangu dzechirume dzisisina simba, chinototi chikabva apa choenda apo kusvika chakwanisa kuzadzikisa 4 ka4 kana chaitwa ka4 chobva chachizozorora zvacho, chinouya chobva chachizorara murumu iyo yandakachigadzirira. Pari zvino zvindiri kunoku kuSouth Africa mukoma, kuno ndakangouya hangu kuno kuti ndinge ndichizombodya hangu mari. Ndatova neimba munomu muSouth Africa, asi chandava kuda pari zvino zvikusunungura hama dzangu, nekuti iniwo pachezvangu zviri kutondiafekta. Handikwanisi kuti ndinge ndichiitawo mwana. Ndamboedza, ndichaedzazve izvezvi. Ndanga ndiine mumwe muSouth African wandanga ndichidanana naye, ndichiti zvimwe kuda kana ndikatora asiri werudzi rwangu, asingabve kunyika kwandinobva, maybe anokwanisa kundizvarira mwana, but zviri kutoramba mukoma, kunyange ndiine mukadzi wandiri kugara naye, but she is my girlfriend. Saka ndichiuya panapa ndiri kutsvakawo vanhu vanozviti vane masimba. Chikwambo ichi kunyange kana kuine anenge achida kuchitenga, kana uchikwanisa kubvisa chikwambo ichi, kuchibvisa kubva muupenyu hwangu, nekuti icho chakati ndinotofamba muropa rako. Saka kana kuine munhu anogona kuita reverse mhiko idzodzo, please mukoma, piwai mafone numbers. Ndikuda kuchitengesa chinhu ichi, ndaneta nacho, ndava kuda kungorarama upenyu huri normal. Mari ndava nayo, mabusinesses ndinawo, asi handichadi kuramba ndichiita izvi zvandiri kuita. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Hanzi ndiri kutengesa chikwambo changu, kana kuine ari kuda kuchitengawo chikwambo changu, anokwanisa kuya kuinbox kwangu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Have you already started following us ku Facebook? So far tava pa 840 something followers. Guys, let us try to push this page. Let us try to push it very fast. If you are listening to this confession, just go and follow us. Even if you do not participate, timbo ita a number yakati one day 840
840. We are moving very slow. To those that want to support us, please, you can support us. Link ririmo mu comment section. There is more that is going to come, and we have a YouTube channel iripo panapa pa YouTube inonzi The Charoas, but ikoko takangoisa maskits mashoma. Tine chimwe chirongwa chatikuda kuzokupakurira ikoko. If you want, you can just subscribe to the channel whilst you are waiting for zvirongwa zvatichazokupakurira ikoko. We have not yet started posting a lot ku YouTube channel. Kungori nema videos kuda matatu au atakaposta ikoko, but there is a show that we are going to do ikoko later on. But if you want, you can search for The Charoas, and you can just leave your subscription whilst you are waiting for something that is going to happen to that channel. But parizvino tiri kumbopusha page riri kuFacebook, guys. Nema subscribers atinawo panapa, tine masubscriber mangani kuda 40,000 subscribers. Let us try to rush kuFacebook and just follow kuFacebook ikoko tingopindawo kana mu 10,000, because zvino zvitichiri pa 840 followers out of 40,000 subscribers that we have pa channel pedu. Saka kana mshandisa Facebook, we are asking for your support. Later on, we will tell you also about our journey in this Facebook thing that we are doing. Zvinokwanisa kuzokubatsirai kana muchida kuzoitawo content creation yenyu kuFacebook ikoko. The challenges that we faced, the challenges that we are facing as we are trying to grow this page, as well as to create content. So the link, it is in the comment section. I'll be back with another episode.